yanga ine muridziba ndokuzwa kwetakazviita yanga iri nzvimbo yaSabhuku. Nzvimbo iyi yakakura about 0.8 saka meaning kuti muri kuti mimi makasvika paine fenzi. Yes. Akaisa fenzi ndiani? Nditabvuma. Angari Sabhuku ndiani? Nditabvuma. Saka ndiye akaisa fenzi. Ndiyakaisa fenzi. Meaning kuti land yangagara iri yatabvuma. Yes. Saka fenzi iri pamutemo. Yes. Anga achiclaima ndiani? Ndi Israel Maita anga achiti chii? Anga achiti ndepangu. Wakamuparimawo. Okay. Yeah. Kuparara kwaita zveDemo izvi. Mwaita ndiye akambosara achipanda. Okay. Saka akuclaima ownership ichibva panyaya kuti akamboparima. Yes. So what it means ga todzoka futi patakangotangira ndipo tikungodzoka futi pa kuti land tatakataura kuti land kwa from the way to go ndiye kwatabvuma unless proven otherwise. Saka the report iri kutaura futi zvimwe chete kuti land yakanga iri kwani, yakanga iri yaSabhuku tabvuma, yakanga iri Demo field. Saka nairi Demo field inokwanisa kuita land iri vacant inonzi naSabhuku iteya, kana kuti inokwanisa kunga utori munda wemunhu anotozi iteya yenyu Demo yenyu papi apo. Like pazasi apa tine Demo field iri pazasi apa asi haisiri yaSabhuku, ndiye yakwatukuta yaitiwa pamaikiri tukuta apa tine Demo. Then tine imwe Demo futi iri kupi apo pamatiza apa ndezvevanhu munoitira zvese zvamunoitira, asi pane muridzi aripo. But in this case iyi yakanga isina munhu asi yakanga iri yani, yakanga iri yaSabhuku. Titesere pane here pa yes Tangamini. I'm sorry. Yes. Not this one might. Munda wakanga uri weDemo kuma 1950s. Demo ichibva yapera kuma 1950 Israel mwaita. Demo ichibva yapera kuma 1956 or 57. Ndokubva baba wangu ataura naSabhuku kuti kofi iri panapa indoseenzesa hangu here, because kofi yanga isaseenzeswi. Kofi wanga wachiita Demo yekofi, wanga wachiita experiment yekofi. Wakabva wapfuurira wachinoita experiment kuzasi kuEastern Highlands, wachibva waita establish kuti wakusenza tea and coffee ikoko. Uyu munda ndobva wapiwa baba vangu naSabhuku kuti tichiseenzesa hako kofi. Ndokubva taseenza nekofi yacho yo kusvika ma60s. Ndokubva kofi yaita old isasakaseenzeseki, wachibva wadzoka kunaSabhuku kuti kofi haichaiti, zvikanzi chiseenzesa kumunda wako. Ndokubva waseenzesa munda kusvika kuma 80s pakauita kipi, pakabva wauya vanhu mukipi, wachidzoka kipi ichipera, wachibva wabuda mukipi vanhu wachisiya munda wamwaita uripo. Ndokubva inini ndatigwa kuna baba vangu ndinokumbira kuti ndiwake hangu ipo kana Sabhuku achitibvumira. Zvikanzi baba Sabhuku akabvuma kuDare kuti ita munda wawo wedu. Ndakuchikuendesa kuna Sabhuku, unotaura naSabhuku uchiite stand alone pastand ipapo semunda wangu. Tikaenda kuna Sabhuku ndikanoita stand alone, asi wanga wakubva kuri kuna baba wangu, munda wacho wanga wapiwa naSabhuku kuDare. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku, Sabhuku akandinyora mubhuku rake, ndobva ndapiwa munda ndewako. Ndobva ndatanga kuteerera munda, ndobva ndakanya zvidhina zvangu mustandimo. Kusvika ku2019 wakuya kuzoisa fenzi Agnes tabvuma, asiri Sabhuku Agnes. Era Sabhuku anga aripo, Sabhuku William tabvuma akasira baba wangu munda. Akapakauyawo muSabhuku mumashure, baba waSabhuku aripo manje so. Ndiye akazondipa kuti wakuchiwaka, ndobva ndatanga kuteerera munda.
pakauya dhemu rimwe rakauyapo rari reNGO rakaraitwa nelocal community. Ndobva ndabvunza kuti ko muri kuisa dhemu apa kuti handina sabhuku ndiseenzesi panapa, dzakatanga kupaseenzesa kudhara. Inini ndakanga ndisiri against dhemu, but the position yanga ine dhemu ndiyo ndaandichida kuvaka imba yangu ipapo. Ndokubva ndati kana muchidaisa dhemu moisa neapa, inini apa ndipo ndiri kuvaka dzimba dzangu. Ndobva wadzoka kuna Sabhuku kunoti uyo ari kutirambidza kuvaka dhemu iri. Sabhuku akati inini handipindire munda ndiwa Israel Maita. Saka kana muchitaura naIsrael Maita taurai naye mupedzera. Sabhuku anga aripo that time. Ndokubva dhemu riya razi harichaiwakwa neNGO, hatiwaki pamwe controversy. Kusvika namanje dhemu iro ranozwakwa. Ndokuzoona Ignes yako yauzofenza ipapo. Asi Sabhuku aripo akafenza ndi-Ignes asiri Sabhuku. Ndopesinoza pairi iri pekuti if you are saying nyaya yekuti Sabhuku handiti, it means kuti this land ine family connection. And ine family connection yekuti wanatabvuma ndiwo wana Sabhuku handiti. Saka it means kuti ndiwo wane chekuita neland iyoyo. It's not a one man thing. Yekuti inini ndiri one tabvuma ndifana ndatofunga kuti ndakupa uyu ndiri pava nini. Asi ndisina kuconsulta chi the family concern. The family ine right yekuti bvunza kuti yazva no ndipedwa. Because kana muri kutotaura imi zveshuwa kuti zveshuwa musati mari macoffee ndevhini zvese papari patabvuma pakazochinja rini. Because what I know inini kana paine munda pane munda waSabhuku washendorikanda uripo munda warani pona papera fenzi pane mhabhurosa dhiga iroro nepamhabhurosi iro ndiro nderezundi raichi raSabhuku iro haripiwi chi munhu anokwanisa tozirima, munhu orima achirima asi handipani handipako because it's a family thing. Hapana pane maSabhuku auya akawanda mandorikanda wadini, but hapana noita sei anodispose that thing. And it's not only pandorikanda pana kuti ukatoenda kune mabhuku ese maSabhuku madzishe atori nemunda wezunda. Ishe apinda dispose of that thing. Chinhu icho chinogara chiripo. Saka inini my worry ndeyekuti imimi kutaura kwamuri kuita muri kutaura nyaya kuti maidhira nechi nemaindividuals. Maidhira nemaindividuals handiti? No, naSabhuku ari kutonga. Ndosandi kutaura. Sabhuku ari kutonga ndiye ari kutonga, but handiye ane authority over munda yemhuri. Mukuona padifference yacho? Maybe hamusi kuona kuzwisisa zvandinoedza kutaura. Kuti Sabhuku aripo anongochengetedza munda in trust. Munoona? Anochengetedza munda in trust. Munonzwa? Haana authority yekudisposa. Yes. Ndakada kuti pamwe tichipindure pakawari. Munda uyu pawakapiwa iri ukachi Linus Mwaita. Munda uyu wakapiwa uchiitwa experiment wabva kuna Sabhuku. Munda waitwa experiment uchibva kuna Sabhuku. Experiment yakapera ikatanga kuitwa kuEastern Highlands. After ipapo munda uyu taakusvika takaramba tichishanda ipapo. Taakupinda mukipi. Ndo pakauya vanhu vachibva kunzvimbo dzawaibviswa chiuya mukipi. Wakauya wakagara, umwe waigara patirotogara panzvimbo pedu ipapo. Gore iroro ndo rakauya Viola achiuya unogara achibva kwaanga achigara paakaroorwa kwamasiya ndima ndobva agara tiri mukipi. Tabva mukipi akatadza kudzokera kwaakanga ari nenyaya yekuti anga adzingiriswa amene mukoma kana munin'ina wemurume wake kwaanga ari akatadza kudzoka. Munda wapiwa sekuru wedu isusu
wakazodzokera kuna sekuru wakatokumbira kuti mugarisane, sekuru watopiwa munda iwoyo kuti wako, ndokugara kwawakaita ipapo apa. Panga paine coffee, tea nesugar cane. Panga paine coffee pakapiwa sekuru wedu, panga paine tea pakapiwa viola, ndo pari kutogara izvozvi. Mukasvikapo wakauya ava vanotoona miti iripo mimengo yatakadyara yatokura, zvinoratidza kuti ndeyekare. Panext pacho ndo pakapiwa nyamundanda. Saka munda uyu wakabva mumaoko maSabhuku. Sabhuku akagovera munda kumisha mitatu, mwaita viola na nyamundanda. Pedu pakasara paine coffee ichishandwa. Zvaenda coffee yatakazoibvisa ndo pakazopiwa baba ava 1981 82 somewhere there. Gore raakapiwa patakauya paDare pano rekutanga, ava wakati munda wakapiwa Allen. Allen paakapiwa munda gore iroro anga ine 4 years of age. He's even younger than me. 4 years of age. Handizivi kuti baba wao wakafa ine 108 years. Paakapa munda kuna Allen pavari kutaura anga ine 4 years Allen, sekuru wangu ine 104 years. Saka handizivi kuti sekuru waine 104 years wakapa munda kuna sekuru wangu kuma 1950s, munda ukapiwa kuna baba wangu avari apa 1981 82 somewhere there. Allen aine 4 years. Handizivi kuti Allen akapiwa munda aine 4 years. Munda wabva kuma 1950s uchiuya kuna baba 1980 81 82 somewhere there. Akaenda kuna Sabhuku anga aripo. Sabhuku anga apa sekuru wedu munda, baba wao apa anga ashaika papasisina. Sabhuku anga aripo ndi baba wa Samson ari apo. Wakanosuma kuti munda wamakandipa uya ndakupa mwana auya awake pano, ndo pakapiwa baba munda. Wakanyorwa mubhuku, wakatanga kuteerera munda wavo kusvika patiri nhasi. 2019 wanga wasipo ishandira kwaRare, ndo paakuuya ava wakuisa fence 2019. Kubva ku 1950 something 2019 wakuisa fence. Issue yekuti munda wanga uri waSabhuku, yes wanga uri waSabhuku, but wakaitwa redistribute to 3 different families. Uyu viola, sekuru wangu na nyamundanda. Mukasvika ipapo ndo mamirira zvakaita. Nyamundanda wakashaika wese. Pambapa pangosara hapana ari kugara ipapo. Kutaura kwatiri kuita tiri pano hapana ari kugara ipapo kwa nyamundanda. Panext pacho papaine tea ndo pari kugara viola uyo ari apo. Ndo paakawaka musha wake. Wakatanga ku what you are trying to establish is kuti the only person aikwanisa kuti aiite a key in this decision nyamundanda. Because nyamundanda akandiwa muti makashiwa pamwe chete. Nyamundanda uya kwaakaita akauya takutopinda mukipi. I think waiva kunyanga. Saka ndofunga akangouyawo tapinda mukipi, ndobva apiwa pekugara mukipi. Kipi yapera, hondo yapera, vanhu vakudzokera kunzvimbo dzavo dzavakabva. Uya haana kudzokera kunzvimbo kwake, nyamundanda haana kukwanisa kudzokera kunzvimbo kwake, vakangonzi chigarisanai ipapo, asi vachikumbira kuna sekuru wedu kuti tigarisane. Ndokugarisana kwakaitwa ipapo. Then zvaenda zvekuti munda kutaura nyaya yekuti wakakumbira sekuru wako iwewe ari ani kuti wagarisana. Sekuru wako ari ani manje? Pakapera nyaya dzekofi. Sekuru wako wati iwewe wakakumbira kuna sekuru wako iwewe kuti wagarisana. Sekuru wako wanga ari chii? Wanga wapiwa munda iwoyo. Saka uri kunditaura here kuti viola akapiwa munda ndisekuru wako futi. Kupiwa kwakazoitwa munda kuti unge uri viola auya achigara ipapo. Kunga wauya vanhu vari mukipi. Kipi asi kipi yapera. Pindura pandinoda. Wati iwewe wako ndiye akati awagarisane. Meaning kuti sekuru wako ndiye anga ne authority to allocate land. Saka ndinokuza sekuru wako anga ari chii? Kana anga ane mapowers ekudistribute land, what was his position in society? Ndivo vanga vapiwa munda iwoyo naSabhuku kuti papako. Sekuru wako akapiwa
ndizvotaura Sorry. sekuru wako akapiwa ndokubva apawo ndozvotaura Yeah, tingadaro ndizvozvo. ndosati kuti ka authority yekuti wapiwa iwo wopawo uiri kubva papi Haana kupiwa akapawo. Akapiwa. Tabuda mukipi. Ava vakatadza kudzokera kwawaigara. zvekuti watadza kudzokera ku is not an issue. Issue iri pekuti tapinda mukipi sekuti wanga uri kuita. You are trying to make us believe kuti vanhu vasi tapinda mukipi sekuru wako ndiye akaribudzwa elendi. Then after kipi and sekuru wako akazoapproachwa futi naSabhuku kuti agarisane neuyu nanyamundanda ndozvotaura meaning kuti munhu akapa nyamundanda naViora haasi Sabhuku ndisekuru wako uzanotaura ndo pandobva pabva mubvunzo wangu kuti sekuru wako iwewe authority yaanga ari kushandisa yekukwanisa kudistributa land achidivide on land akanga ine position ipi musociety? Ndo pandiri kuti mambo paakapiwa kuda muhondo watadza kudzokera ukanzi tokumbira kuti mugarisane land yawakapiwa. Mira akakumbira kuti wagarisane ndiani? NdiSabhuku. Meaning kuti Sabhuku was in charge? Kwete anga asiri in charge. Anga mambo land anga adistributor apa munhu. Anoti seko land yapa munhu akupa land iwewe wodzoka futi iwewe woti garisana neuyu uri kuti changamira vasikuisa panzvimbo imwe. No, it's okay. Timbozai taureti pamwe hamusi kunzwisisa. pamusoro ichangamira ini ndinonzi Molini Mwaita, ndiri mwana waSamwaita baba wevavo, zvinoreva futi kuti ndiri hanzvadzi yavo. Isisi kukura kwatakangoita ndakazvarwa 1964 takakura tichitotema kofi pamunda uyu. Takura nana 1975 takapinda mukipi, ndo pakangouya vanhu vachibva vasvikogara pamunda uyu. Asi baba wanga wakatoupiwa kudhara munda uyu naSabhuku. Tichiri mako haungagoboreri vamwe vanhu munda. Baba ndokubva wapiwa tichiri mako munda wawako. Mirai munotona zvatosiyana nezvitaura nehanzvadzi yavo nemwana wavo. Mutona zvatosiyana because mwana wako arikutaura kuti makapinda mukipi mai papenyu kare apo. Andikakona mapedza mukutaura futi nenyaya kuti makagobora munda. Takanga tagobora before kipi. Magobora munda wamuti makagobora according nezvataurwa uri kuti munda wanga uri weDemo weCoffee. Saka makagobera chikwe munda ndoyeDemo kaweCoffee. Saka imi chamakagobora makagoborei? iCoffee yakagoborwa ipapo kuti kofi izorimwe ipapo. Ndi baba wangu akagobora munda uyu. Is why ini ndosaka nchiti kana spokesperson anenge panyaya dzenzesa anoziva zvamutaura. Mukada kutaura mese manje muri 10 ka ndo pamunotanga kuburitsa chokwadi, ndo pachotanga kubuda ipapo. Munda wamutaura nezvawo uyu wakanga uri munda weresearch, munda weDemo. Meaning kuti munda wanga wagara uripo hapana magobo aiitwa ipapo. Munozwa? Hapana magobo aiita ipapo because munda wanga wagara uchishanda. Kana muri kuti ibi magobo kushanda kuti uzogoborwa. Izwai mataura wakagoborwa kuti uiswe kofi. Pawakaiswa kofi ungorwani akagoborwa. Mirai pawakagoborwa kuti uiswe kofi wakanga uri wani? Yanga iri idle land yanga isina kunge. Tati izvezvi ndo pati kutaura mutaura chokwadi manje ipi ya wari kunyepa mutaura chokwadi ndii manje. It was idle land meaning kuti it had no owner. Kana iri isina owner it means ndeyani? NdeyaSabhuku. Baba wangu wari kudhimeni ndo akainitiata kuti kofi iyoyo iitwe ipapo. So pawakagobora munda iwoyo kuti paiswe kofi ndobva paiswa kofi.
ndokubva zvazoonekwa kuti kofi yacho haisi kunyatsoita zvakanaka. Vanhu vangauya kuzoita demo iya ndobva vaenda. Baba ndokuchisara vakati Sabhuku ndiri kumbira hangu kuti munda uyu ndichitore munda uyu ndipedzise kofi yacho. Baba vangu ndobva vapiwa munda uya naSabhuku. Ndokuchizogara nekofi iya kusvika wachiendi continue hawo nekofi yacho yanga yasiiwa ipapo. Baba ndokuchikontinua nekofi yanga iri ipapo. Chenyu chachisiri munda wanga uri kofi. Wako ni kofi anditi. Ndokuchizokumbira Sabhuku, wakakumbira Sabhuku baba kuti ndiri kukumbira munda uyu. Ndosaka wakatozobvisa kofi yacho taakutourima zvimwe zvinhu. Because wakanga wapiwa mvumo naSabhuku. Chitora yenyu munda wacho. Ndokubva watopirima munda. Kusvika tapinda mukipi, vamazopindawo avakazouya vachisvika mukipi panzvimbo ipapo. Kipi yapera vanhu vabuda mukipi. Ndiisho iripo muzondeshe. Uyu uri apa uyu? Sumukai mbuya. Taurai nyaya yekutaura, history iri kutaura. Muri kuti ine history iri kutaura. I'm sorry. Munda utaura nezvawo. Zita. Vabereki vedu baba edu anga ari Sabhuku. Zvanga ari Sabhuku vakafa. Afa. Uripo hanzva dzedu yaizwi Wilbert ine mwana anonzi Allen. Zita ndiani mbuya? Viola. Wilbert ndiye akasiya mwana anonzi Allen akanzi ndiye anogara pamunda uyu. Akaiswa fence. Wilbert ndiye baba wale. Yes. Wilbert iri hanzvadzi yenyu. Yes. Ndiyo yakafa. Imbotaurai nyaya dzemakofi nemaresearch muchiuya apa toni. Ndiri kutaura nenyaya yekofi. Kuti kofi yakaiswa. Wakakumbira kudomeni mwaiti. Akumbira wakadi makofi. Kofi ikashaiwa zvekuita nekuti munzvimbo medu munoita mujuru. Saka wakasiya zvekofi aibvaden. Aibvaenda munda uchibva wasara. Asi uri Sabhuku. Indaa yekuti mwana wedu haasi pano futi uri kure. Wakati pabviswa kofi. Wakambonima ndichabvuma futi mwana wedu. Wakarima makabichi. Arima makabichi zikazi tete. Muri padhuze ndofunga wakasvika. Apangu pachipedzisa inge kuisa chimadima mudini munake. Munda udini urambe wakanaka. Mwana wedu iyeyo anonzi tabvuma. Makabichi akapera akadini. Akabvandu si ate makabichi ake mwana. Ini ndokusara. Zvikazi tete rimai munda uyu. Kuti munda Allen nzvimbo yake zvari kuchikoro kubasa. Munda urege kudini kurasika. Ndichingokontinya ndichirima kusvikira tarima kudaro. Allen uriyo kuti Allen munda. Saka tazogara kudaro. Ndo petakazoshama kuzwa paiswa fence. Ndo petakazoshama kuzwa kuti kwamwaita atakusunga. Agnes takusunga maisa fence pamunda pedu. Pamunda iya munda wedu. Ngeyo kwamwaita. Makebeji akarimwa rini? Andi mastandard yainetsi. Pane nguwa. Zvatoda kuti tizwisira. Wari kuti pakabviswa kofi. Pakabviswa kofi mwana wedu. Wari kuti ndiwo wakazogobora. Kofi. Ndiwo wakazogobora kofi. Because mai vari pakata wataura kuti Sabhuku wakazoti hamungagoborori wamwe. Munda wanga uri waSabhuku. Merai. Nduda. I want to know something. Wati ndo wakagobora kofi. Nekuti wagobora kofi ndobva wakupira munda. Sabhuku wabva atorai munda nekuti hamungambogoboreri chii wamwe. Asi imi muri kuti nyaya yekofi yafeira nenyaya yemujuru. Kofi yakazobviswa pakarimwa cabbage. Mwana wedu wakarima tabvuma. Pakamborimwa cabbage here. Cabbage rakarimwa asi kurimwa kwecabbage rakarimwa gore 1. Ndofunga it was just 1. Mera chandura chiri zvamatopindura zandura. Kuti cabbage rakadini? Rakarimwa. Akarima cabbage ndiani? Ndiyepi mwana uri kure epi asitombori munoenda tinobvunza. Ndabvunza ndati akarima cabbage. Nditabvuma. Ndiani? Tabvuma. Imimi magobora kofi. Imimi magobora kofi makarimei.
patakarima zvakawanda kubva pachibage paine cabbage papasina cabbage rakazoiswa nezuro rino apo katobva mumakipi kuma8 chakuti ndopakazoiswa cabbage after 2010 watofunga kuti hapasisina munhu acharima baba ndozvanga wakutofunga ndosaka wakazotanga kurima cabbage ipapo because ava baba wanga sekura wanga waipiwa kuti wake zvavo ipapo wanga wari kuHarare uku kwawakambotoshanda ndosaka wakatofunga kuti hapasisina munhu kwakubva watanga urima cabbage rakatozorimwa watogarapo wakauya ipapapo wakauya 75 ndopawakauya cabbage rarimwa makabva madini hapana zvakaitika nekuti cabbage rakarimwa it was maybe one crop another crop maybe two crop cycles. You are not answering my question. Ndati maona cabbage rarimwa nemunhu asiri imimi pamunda penyu makadini. Takabvunza nezvazvo ndobva zvatomira tinozoona munhu akauya norima zvakaripa. Makabvunza ani? Takabvunza Sabhuku anga aripo mazuva acho anga aripo ndi Daniel tabvuma ndiye anga ari Sabhuku ndiwo takabvunza akati angorima nekuti padhuze pane mvura pane canal. No, you see, it doesn't make sense to me. Kuti ndikaona munda yemunhu pane mvura ndotongorima ndoti pane mvura. Ini ndichiziva kuti munhu ndiwanhingi. Handikumbiri, handibvunzi, handiti sei. Ndinokonde kuti pane mvura, ndoti pane mvura ndakutorima. Ndizvo zvakatoitika izvozvo. Ndizvo zvakatoitika izvozvo zvamuri kuramba izvozvo ndo zvakatoitwa nevanhu ava. Wapedza kudaro after that pakatopera nguva zvakare nzvimbo yoyo yakangogara yakadaro ndopawakauya wakasvika wakabvisa fence yedu yanga iripo hatizivi kuti yakaenda kupi. There was a pig mesh yanga iripo. After that zvidhina zvanga zviripo 10,000 hatizivi kuti zvakaenda kupi. 2019 ndipo takatanga kuona waisa fence. Zvaitika ndikati inini pachangu ndaimbobuda ndakamboshandawo kunze baba vanga vasipo saka taita zvokuti taiuya but iko zvinezvi ndapanze kupindura mubvunzo kashamwari ndati wewe pazvaibviswa zvinhu zvidhina nefenzi pazvakabviswa iwewe wakabva wadini ndo zvatisvitsa kuti tisvike kuDare rine 2019 ndo pakaiswa fenzi ndanga ndisipo panguva iyoyo ndakazodzokerawo kumusha manje kubva 2019 zvabviswa wakazozokera kumusha rini? Ndofunga kuti ndatanga kugara kumusha ndakadzokera about 3 years ago kuti ndanyatsa kubhesa kuti ndadzokera kumusha 3 years ago. Wadini po wakadzokera 3 years ago? Ndo patakatanga uchibvunza nyaya iyi kusvika tizoone kuti fenzi yaiswa naAgnes ndokuti tizouye kuDare kuno. Kozvidhina. But my worry comes out fenzi mutoti pane pignet yakatobviswa. Iri fenzi yakabviswa ndiani? Yakabviswa ndiani? Iri kupi? Fenzi akabvisa ndichirangarira mwana wao ava akauya kwandiri ndofunga kwa 2 years ago Peter akati kune mapole enyu ari kumba uyai mutora zvichireva kuti ange ari kumba kwavo ava ndiwo vakabvisa iwo wakaita handina kuenda kunotora ndopa ndakazivisa baba. No, why musina kuenda kunotora? Ndakati handikwanisi kuti ndiende nekuti nzvimbo ndeya baba ndopa ndakazivisa baba kuti ndo nyaya iri. 10,000 zvidhina zvatorwa. 10,000 zvidhina zvatorwa. Mobva madini 10,000 zvidhina zvatorwa? Baba ungakwanisa kupindura ipapo no ndiri kutaura zvakaitika. No, izvaira zvidhina zvanga zviri zvababa. Ndosaka ndiri kubvunza kuti makaitei nezvidhina 10,000 zvakatorwa? Ndo zvatikufambira nyaya tikufambira mangu. Nokuti pane nyaya mutero wekutera yenyu yamavinga vana vagasi ndei ndiye mugano eka ndezvidhina no ndemunda wacho wakatorwa wakafenzwa saka yezvidhina haipo yezvidhina inogona kuuya leta tikutaura usati azi ndawe ndo zvandavinga maundi dzichazoya 10,000 zvidhina makaitei? ndo zvakaenda kuna Sabhuku current Sabhuku kuti zvinhu zvangu zvakabviswa apa nemunda wangu uri kutorwa zviri kurevei ndobva Sabhuku aramba izvai baba you can't go to the current Sabhuku asi Sabhuku pakaitika zvinhu anga aripo anga aripo pakaitika zvinhu ndiye ndakataura naye ndobva andipa munda akabva handisa izvai ndati pakatorwa zvidhina Sabhuku aripo ndiye akanga aripo here? Then why makuti Sabhuku anga asipo asina chanoziya ndio makubvunza nezvidhina? Why didn't you ask Sabhuku anga aripo pakatorwa zvidhina?
nguva yakatova zvidhina nditi why musina kubvunza sabhuku ari kuti zvidhina zvaendei ndakabvunza sabhuku sabhuku ndakabvunza kuti ko zvidhina zvangu zvatorwa zvaita kuti zvikanzi hadzizive bvunzai wari anga asafenza asai akazibvunzai ani ari kufenza. What's the link between fence nezvidhina? Where's the link? Fenzi yemanje so here kana kuti fenzi kumashure. Isusu pane fenzi yedu yanga iripo. Kana tikudhina ne1 topic ngatitarisa ne topic yetudhina nayo. Tutaone nyaya yezvidhina. Handiti ndati mashaya zvidhina zvenyu. Kana ari emota inotakura zvidhina 1000 i10 loads. This zvidhina. And you didn't hamuna kana kumbopota bother kuti zvidhina zvangu zvandakaisa 10,000 zvatowa ndiani zviri kupi how can I recover zvidhina zvangu hapana no effort Changamire ndofunga pane anditi fence yatorwa yabviswa anditi yaenda anditi again no effort why pakabviswa fenzi ndo ndiri wari ndine fenzi yenyu yakabviswa mumunda wenyu kuti fenzi izoiswe iyi pakabviswa fenzi yenyu andizvo pakatowa zvidhina zvani zvenyu 10,000 andizvo zvidhina zvenyu 10,000 zvotorwa zi yobviswa zi makabheji oyaorimwa zi pamusoro Changamire pakabviswa pakashayikwa zvidhina nefenzi hapana kunyararwa pakabvunzwa sabhuku akanga aripo akati handizive kuti zvakaenda kupi nyaya yekuti pane mune witness here inotsirimira zvamuri kutaura kuti makaenda mukanoripota oza mungataura kuti vanhu vese vakabva pakanoripotwa nyaya tichinobvunza kwasabhuku hapana witness yakanga iripo kwakanobvunzwa saka hamuna witness itai handina kana kuti ndinayo haipo yezvidhina haipo plus on top of that kana zvidhina zvabviswa apo ka fenzi yabviswa hapana kuda kwako hauna kubvira nazvo it becomes a criminal issue yaifana kunoripotwa kuchi mapurisa because itheft guy yange yakambokura sei fenzi yamama kaisa munda iyoyo of a hectare is almost half a hectare yes ndizvozvo yes so tosandikuta kuti ye half a hectare and you are given the lead yekuti why irapo you don't report kumapurisa kuti muri kave why muna makanyarara zvidhina zvotorwa 10,000 without your consent and munyarara futi takati tiziva kuti zvidhina zvedu zvatorwa nanhingi ndozvatikutaura kuti zvidhina zvakatorwa ndiani handina kunga ndiripo ndichizoona zvatorwa nazvo asi ndiri kufungidzira makati izwai bambuka mati takati kuziva kuti zvidhina zvatorwa ndinhingi fenzi idatorwa ndinhingi vari kutokonfema vanoziva ndo wakatora aiwazve taurai munhu isu twatosungisa munhu izvozvi taurai munhu kuti ndinhingi akatora isu twatosungisa munhu izvozvi taurai munhu titosungise mashoma maizviziva kuti zvidhina nefenzi yedu zvakashayikwa panzvimbo paya pane vanhu vari kushanda ndivo ava vari kuziva kuti zvakaenda kupi avo ngataure kuti zvakaenda kupi kuti wazobvise nezvazvo mai wake uyu wakakumbira kuna Sabhuku kuti ndiri kukumbira mvura zvirudzika mukanaro toda kukanya zvidhina zvechechi chechi yavo ve7 zvidhina vakakanya ini ndokubva ndamhanya kuna vabereki ndikati baba edu anga achitori pasudhafa ndikati baba vanhu vamakatendera kupa kuti wakanya zvidhina mumunda umu gomba rashata uyai muone shuwa wakauya kuzoona gomba zikazi mwaita zvidhina hauchadiniva hauchakanya chibve mapisa zvidhina zvimuende kochini kowaka chechi yavo nanhasi rino chechi yavo iripo yakavakwa zvidhina zvinotsaurwa kuti zvakadiwa hazina wakatora zvidhina zvavakabudisa mumunda imomo zvikaenda fenzi inotorwa nezvayo ini ndiri kusungudza asi makamboionawo fenzi iyo wenzi handimbozi ngezvefenzi asi zvidhina nekuti waikumbira mvura pakanaro wakanya zvidhina wakazibudisai zvidhina zvenyu gomba ranyanyisa kukura pai mukati mwemunda chechi irutaurwa muri kuiziva here yavo iyoyo vanopinda andati chechi muri kuiziva chechi here tiri kuiziva
zvidhina zvakawakiswa pachechi, mukaenda pachechi pari kutaurwa iko zvino nechidzere chacho nepazvakakanyirwa paitosvika mvura pachechi ipapo, hakuna zvidhina zvakambobva ikoko. Gore ravari kutaura kuti pakakanywa zvidhina zvekuwaka chechi. Chechi yakazowakwa iyi yakawakwa between 2008 to 2010 somewhere there ndipo yakawakwa. Ndopakawakwa chechi iyoyo. Zvidhina zvakakanyirwa pachechi ipapo, mukaenda ipapo munoona gomba rakakanyirwa zvidhina. Ndezva 1981 1982 zvakakanywa nababa. Zvakagara iri zvinhu paoven yakamira for a long time. Ingoripo kusvika zvashaika manje wapa. Zvari kutaura zvekuti chechi yakawakwa 2008. Haana kunyanya ndiwo zvidhina zvabuda. Wabvisa zvidhina zvavo zveshe zvikaenda. Ndo pakazi naSabhuku. Dhemu ngaricherwe mvura kana riri kufamba. Pakacherwa dhemu ngemunhu wese muvillage. Dhemu rikacherwa. Zvikazi ndiri kuti muchere dhemu iri mvura ipinde mudhemu. Munda uyu uri pano uyu. Ndichati munhu wese uri muvillage. Kadimu mvura. Kuti ite stage project yekuti mangoti mvura yapinda pai mudhemu. Saka mvura inazokuna kupinda. Munda uri waSabhuku. Nenyaya yei? Munda ngewaSabhuku. Yakatadza kupinda mudhemu, rakatadza kuwakwa nei? Mvura haina kupinda mudhemu. Pamusoro emamu. Madhemu matenge aida kuwakwa. No, izvi zvandava kuita manje. Nyaya yenyu ine a very serious criminal element. So we can only decide on this issue. Mapedza nyaya this criminal activity. Because I want to establish, not mapurisa ato yehu. I want them to establish kuti zvidhina zvemutaura zviri kupi, fenzi iri kupi, nechi zvese zviri kupi. Zvese neku70 day kwese kuda kuti kusvikwe kwese kuzikanwa kuti zvidhina izvozvo zvakawaka pachechi zviri kupi, zvakabvepi. I want that. Kana ndane information iyo then toita judgment. Ndozvichanipa kuti chokwadi chiri pano. Because chanduda akatora zvidhina ngasungu. Akatora fenzi ngaite sei? Ngasungu. Kana zvizvo izvo munutaura kuti muruzviziva, because I'm worried kuti zvidhina 10,000 ka as of now that's about 400 US. Zvidhina izvo. Asi munhu zvidhina zvongoenda zvobva kuti zi. Fence pignet is $3, $2.75, $3 a meter. Yobva yangobviswa, yobva yangoenda nemapo wacho. Kotonyarara. Manyanya kuita vaKristu zvidzikwe. Haisi nyaya yekuita vaKristu. Nyaya iripo ndeyekuti pakufamba kwakaitika zvinhu hazvina kuitika over a year or over. Zvakaitika zvichiti umwe abva umwe haapo zvichiitika gradually. Saka they took advantage yekuti the sole responsible people varipo wambobuda hapana vanhu. That's why vakauya kunobvisa fence. Wapedza kubvisa fence, right now pawadzokera panga paine fence yanga iripo kubva pane boundary mukasvika pane miti yakakura sei. Inoratidza kuti miti yakasimwa kare yaimaka boundary between coffee and tea nesugar cane. And kudistribute kwazvakaitwa fence iyo yaenda kunobata kwainobata kuzasi, wakauya wakabvisa ndobva wafenza a small portion living kumwe kwese. Mukabvunza vaDare vari panapa wakauya uku kuti makaona pakadii, vanokutaurirai kuti miti iyoyo mimengo iyoyo iripo yairatidza kuti there is a demarcation, and the land iyoyo was distributed ku 3 vanhu. Uyu sekuru wangu neumwe akapiwa panext ipapo, which means zvekuti demo plot zvanga zvapera panga pasisina. Matenge ari kutaurwa yanga iri Lutheran yakauya ichiasista kuisa canal. Anoziva kuti demo yapera ndimi here kana kuti ndiSabhuku? Kuti demo yadi yapera, kuti demo yapera yakatopera zvikatoanaunzwa zvikatopera, munda ukasara ukapiwa vanhu ukadistributwa to 3 different families. Saka handizivi kuti pa 3 different families uyu patakapiwa isusu paripo, paakapiwa uyu panext nepedu, panext pakapiwa umwe munhu. Saka handizivi kuti zvakutanga kutaura ndezvekuti chekuti papedu futi pake akapiwa. Kupiwa kwedu isusu munda waSabhuku. Sekuru wedu baba wedu wairima nzungu. Ndiyo kale mbeu yenzungu tsvuku yayi. Vese parutaura pakuti vakamboiswa sugar cane, hapana kuiswa sugar cane. Ndikataura ndichiti amene makurukota anya makambotuma pane mabhamba aripo. Mabhamba aitwa mugano.
namfundisi Kasambira wairi makotoni ndiwo akatitanga kuti makotoni apa ipo papa takapuwa apa isaba pairi mwanzungu ndiSabhuku mabambu ari kutaura saka takaiswa ipapo munda waSabhuku handinyepi ndichitaura zvekunyepa ndikutotaura chokwadi handikutaura mabambu akasimwa ndiani ndikasambira wakatotofake ndikasambira waizi Kasambira mufundisi Kasambira munda wakasambira wanga wari padhuze neipapo tavhuma wakaganana nesu kune mabhambu ndekwedu akasima mabambu mbati ndimi ndiso inini ndi ndakatosima papa nekadhamu kafisha kataka takachera ipapo nemabhambu iwo atikasima nemimango iri kutaura ichichi enda mulaini ndisu takasima inini ndakasima ndaandatokureni iwo wanga wachigara amene uku pamusoro yechangamira tingangotemesana musoro tichipoterera tichiita sei tichinyepa tichidii but chokwadi chaicho pamberi paMwari vanozviziva kuti munda wakagara ndewedu. Pane tsamba yakanyorwa naMuzvare Bhiya. Muzvare Bhiya haana kutonga nyaya. Muzvare Bhiya wakakura wari panext door pedu, wakakurira pamba pasekuru wavo, hanzvadzi yamai wavo, ndopa wakakurira. Vavari vakuru kwatiri vana Muzvare Bhiya, asi takangokura nawo wanotoziva history yemunda uyu kuti munda wakapiwa saMwaita. Ava vakatouya nguva yekipi ndo yavakatouya vachibva vasvika vapinda vogara ipapo. Kipi yapera vamwe vachibva vadzokera kudzimba dzavo. Ivo imba yavo haisimbori kure kure. Ndipane chandauzvisa. Kana muti wakauya nguva yekipi asi baba wavo ari yeSabhuku. What are you saying? Kuti wagare pavari ipapo wakapinda nenguva yekipi. Vanga vasingagari ipapo. No, ndinonzwisisa. Because asi mauti iye akazouya after kipi. akaloketwa Samuel kwaigara uko. Ndikuziva kuti anga ari Samuel. Handitika asi baba wake ndiyeSabhuku. Mune muwezokona pandikuwedza kuti titonesana kuti baba wake ndiyeSabhuku apa. Handiti iye ari kuklema kuti paari kugara apa wakapiwa ndiani. Ende mimi mese muri kuklema kuti akakupai kwese kwamugara ndi baba wake. Kapiwa kama mira. Isu hatusu tituda kudecide kuti we are trying to look for mafix. Takwesa kuona kuti nyaya iyi pairi chaipo yakamira sei. That's why tikumirira kuti tuzwa kuti tichizwa. Kuda kuti tichase kuona kuti nyaya iyi payakafira chaipo ndepapi, payakanakira ndepapi. Because pamwe pacho we take advantage yevanhu vakafa. Nekuti havachadzoki vachititaurira chokwadi. Saka isusu takungotaura zvatoda. And the people must believe zvatotaura. But isusu basa redu ndekutarisa izvozvo nekubatsirana kuti zvinhu zviite sei zvifana. Ndozvatirichida isu. It's not about taking advantage of that or that, no. Ndisingataurwi nemunhu akafa nemunhu zvevanhu vapenyu nasi. uSabhuku kunopaswa from one person to the other. Right. Sabhuku baba wavo anonzi William Tabvuma akafa 1981. Anga akura zvekuti anga asafamba asichaiti sei. But wakaklema kuti Allen akapiwa munda naSabhuku 1981. Is that possible? Allen 94 years. Alright. Tobva ipapo. Tiri kutaura zvevanhu vasi vari kutaura zvipenyu. Ayo amatechnicalities atakutarisana. Uyu pataura ati after baba wake akapiwa munda ndiWilbert. Ziri Wilbert? Wilbert. No, Wilbert. Mira izvi. Ine ndikutaura zvokutaura mese. Kuti ndione nyase kuona kuti aiwa uyu ati pakafa baba munda wakapiwa Wilbert. Wilbert ndiye akazopa Allen. Allen na Wilbert relationship yacho iri pano. Allen ndi munhu uyu mwana waWilbert. Wilbert wakafa. Allen munda wangu tora. Ndiye mwana wadangwe. Which means in actual fact zvamupedza kutaura ndezvokuti munda pakafa baba uma 80 something hauna kupiwa Allen, wakapiwa Wilbert. Wilbert ngoti anga riSabhuku. Diki mukoma wake pakafa Wilbert. Kubva kwa Wilbert
Daniel wauchuya anotodzi yangu Sabhuku pano zvine zviro tine pamusoro ndofunga tikataura chokwadi pfungwa dzenyu changamireka munotoona nyaya iripo kuti yakamira sei but tiri kunyepa pazhinji tiri kutonyepa ndochokwadi tiri kunyepa ava vakauya kuzogara after wakauya mukipi ndokuuya kwawakaita pamunda apa tatopiwa munda kuDare naSabhuku baba vavo kuti chiri mai henyu samwaita ndimi makagobora makashanda pamunda apa hamungatitsvaga umwe munhu wekuti agare ipapo chishandisa henyu munda ava ndokuzouya kukipi nguva yekipi papasina kuti apa pangu munhu wese aingogara after kipi manje vamwe vakadzokera ava ndobva watadza kudzokera kwawaifanwa kudzokera hatizivi wechikonzero Sabhuku ndokuchizokumbira futi kuna samwaita wenda kaenda kakupai munda asi chigarisa nawe nemukunda wangu achakwanisiba kudzokera kwaanga achigara garisa nayewo nemukunda wangu baba wakati zvakanaka ndokugara kwawakaita pamabhambu akasimwa nababa nehanzvadzi yangu ndopauri kugara ipapa kumwe kwese kubva tasara nakoko iwo wakasara vari ikoko kwawanga wakumbirirwa nababa wavo kuti samwaita we chigarisa nayewo nemwana wangu haachakwanisi kudzokera kwaanga ari ndobva wagara isi ndokusarawo nepisi yedu iyoyi ndofunga kuchitozoriona kuti baba vakurwara havachagoni kurima avo vakuru vacho vari kumabasa avakabva wafunga kuti munda hausisina ucharimaba ndokutora kwawakaita munda ndobva wafenza asi munda ndewedu muZare bhiya waigara panext door tsamba yavakanyora ika ndeiwitness yekuti vanotoziva zvakaitika pamunda ipapo Number zawiri. Kuna number za mega change. Right. Ngatiye tipedze mufafai. Zvada kuita zvandombozwa zvinhu zvaita. Saturday. Ngatipedze Saturday. Pale zvadombotsvaka. Ndikumbira mukutsvaka here. Kuti Sabhuku aise munhu mubhuku rake. Pamupekugara mubhuku rake. Izvo ndakaitwa ini 1984 pandakandotana nababa Saka mune mareceipt 1984. Ndine mazuva emakore padhuze kumashure. Mune goringa. Nai samwaita. Mungaisa ndorotwa 1982 kwamuri kutaura. Mozotanga kobhadhara mutero nekuti mune nyaya kunoku. Just want to produce this as evidence. Because names were 19 kai. 19 August kai. In 19 August kai. Wegore rino kai. 1908-2024. ndizvo zvomambo Ndakatevera muparini. Ndinodai kumashure yamaiteerera. Kumashure ndinotsvaga naye. Because ka ichi chinoshanda as proof ichi. Uyu makabhadhara kunani mutero? kuna Sabhuku ndokogara kubhadhara mutero. Aiwa ndinozviziva bambo. Tiri kuti tinotsvaga kana kutsvaga mabhuku acho kumashure. Inini ndosanduti Sabhuku wacho wamakabhadhara mutero ndiani ari? Ndiarabo. Tinondotsvaga mabhuku ekuDare acho. Izwai baba. Usaende mberi bani. Kutsvaga apa. Unonzwa? Zvandiri kutsvaga apa ndezvekuti uyu Sabhuku uyu pamakaenda pane maSabhuku about 3-4 kuti azowepo. Time yamuri kutaura kusvika izvozvi pane maSabhuku anokwana 4-5 akapinda. Saka ndiri kudawo something chine maSabhuku ekumashure ayo. Because ndikaita kuti Sabhuku wa baba wa anzani iye Wilbert. Kana mama apo nguva yeWilbert. Mune something chinofanira kushowa because mutero unotanga kubhadharwa gore rino.
all these years mutero wangu achingoita sei onga achingobhadhara saka ipapo pauda proof yekuti paWilbert maibhadhara after Wilbert kwakauya ani Dennis ndiani ani Daniel paDaniel maibhadhara after Daniel ndiani Diki maibhadhara after Diki ndiani Samson Diki atori baba wa Daniel. Vakatanga Diki. Vakauya Daniel. Daniel kuuya Samson. Okay, right. Saka ayo kana mutu izi harake is okay. Saka ndikuda ini kuti zvirakidzo this thing is authentic. Andi chiuda kuti paDaniel muri muziva kuti akati SABHUku pamuda paurakidzo kuti makambobhadhara nguva yaDaniel, makabhadhara nguva yaSamuel, makabhadhara nguva yaWilbert. Izvozvo ndozvoita kuti tikwanise kutracer zveshuwa ownership yechi yeland. Kuti mukawana kwese kumashure muine azvo zvekusvika kumashure, yes, munomira pamberi pamwe muchitaura kuti ndechedu. But mukandunzira cha 2024 bazi aya endai motsvage zvimwe uye nazvo musvanaini endai motsvage zvimwe ndoda zvimwe zvekumashure zvinorakidza kuti manga muri kubhadhara kana bhuku racho iroro raSabhuku racho aiwa mabhuku ari aripo mabhuku anongoitwa handover kakune vanogona ngawainaro saka totora wakaita handover musamanya kumbunyikidzira paSabhuku because inini kana akadaro manje anobva azoita munhu ari conflicted kuti ane interest zvinobva zvaita kunge ane interest kwandiri ukambamuchiti SABHUku until to me he becomes conflicted handizowani chokwadi chaichaizvokwadi inini chikondipai zvandiri kuda chete then I make a decision based on what is zvamuda kudini zvandikuda. Then mawitnesses takauya ane 5 weeks tichiuya panapa every day, every Saturday. Inyaya yekuti this thing is complex. Ichi nyaya complexity yechi yenyaya yenyu because papo nyaya yacho. Saka tichiuya nawo mawitness kana nhasi tauya nemawitness. Even last week tati mawitnesses watirungo witness tacho ndiani umwe wacho muri witness aripo. Mawitness aripo panapa ari pano. Aripo pano mama. Right, ndiani taura iti. Witness tacho ndiani? Ndoitwa Gabriel. Gabriel ani? Gabriel Zindimu. Zindimu? Okay. Ndingangoda zvangu kubatsana nevarume ava nezvamutaura imi wambo kuti pave nemapapers mareceipts awanikwe pari open pakanaka apa panyaya yemundo hapana chaiye anonge ataura chokwadi pavanhu vese nekuda kwekuti vanhu havatosiya mai vavo, mai vemukomana uyu andiwa Tracy mukadzi waSabhuku akabva kushayika vatowo mai vakuru vaikwanisa kuziya nyaya iyoyi handiziva kuti iwo vaendawo here kana kuti vango takuenda tega kuDare. Ndizvo chete chada kutaura wangu. Do witness dzakangwara rimwe futi ingozi Michael Matitsa ndakabarwa 1961 Michael Matitsa ndakabarwa 61 kukura mwangu kwesewo ndakangokura kudzamana kutanga kwangu kuenda kuchikoro ndakangoona munda iwoyo wairi mwandisamwaita ndingoziva history yekuti samwaita wakasirwa vangu vanhu vakamboita zvecoffee ipopa kusvikira tipinde muhondo tibude muhondo mirai mati samaita wakasirwa nevanhu vaita zvechi izvo ngezvikuzwa wangu kuti wakasirwa nevanhu chamunoziva asi kuona samwaita achisenza garai pasi hamuna chamunoziva hatiunzi mawitness ekuzwa inda witness anotaura izvo ari kuziva. Ini ndoitwa enjiwa kushaina pandakatanga kukuro ndakaonawo mukoma wari pasenza wari pamunda ipopa asi chandifadza hangu pamataura changamiro pekuti mapapers akudiwa ngaatsvakwe ndaona pari paro pakanaka kuti zvikatedzwa. Imi makakura rini? Ndakaberekwa 56. Makaberekwa 56? Awa wakaberekwa rini? Awa wakuru kwandiri. Ndati wakaberekwa rini? Ndakaberekwa 54. Ukore 2 years. Saka imba makurawo nedifference 2 years kuchiona wachirima. Handu masuri mawo. Garai pasi.
kwandiri zvaimeka sense dai ungataura kuti takakura tese awa wachidii yekunoti takandokura tichiona awa wachirima ivi muri vesame age. It doesn't make any sense. And if you check 56 ka 56 nechi 54 makazoya 80 chi uya kumunda makapiwa riri 80 wana baba wangu aiwa pindure makapiwa rini munda munda wakapiwa baba wangu kuma 50 something 50 something ndio kubva ndazopuwa ona baba wangu inini ma 82 uruze mutwa akamona nyanyi pa utanga kutvirikia. It means kuti baba wenyu akaita munda musati mabarwa ndizo ndoza muta ndizo so we miss the history yemunda mutoizi mira history yemunda mira shamwari mira mamusati mabarwa be tarisata barwa pakapiwa baba wenyu munda mamusati mabarwa ba changamire bambo mirai ndikubvunza nawo alright kupiwa kwemunda mirai ndati bambo makazawa 56 54 mukati baba wenyu akapiwa munda kuma 50 something but mamusati mababa asi munda imimi makazanga kushanda kuma 80 ndipo makazopiwa kwete kutanga kushanda wakazopiwa aiwa munda na bambo baba ndatinyararai bambo ndatinyararai munda makapiwa rini 80 chii inini here kana kuti tutara nemi kabambo right inini ndakapiwa 82 82 that's 54 64 74 84 saka makapiwa munda wamune makore mangani makapiwa munda wamune makore mangani 30 aiwa usatize calculation yangu unaweza calculation yangu zvandazviita aiwa zvandazviitira izvozvo ndopandikuda kuoneka ndopandakuita ndozvandazviitira izvozvo 10 20 30 40 kuti ndizoti uda kutaura chokwadi doninyepera kada kutaura chokwadi ndozandizvaka ndakati iwe uruziva pawakabarwa ndipo wakapiwa munda ndati wakapiwa munda une makore mangani so ngati calculation yangu yandiri kuita ndinoti zviri kuenderana naye 28 Wakati 28 years. Mama Rora. Zimai nyari. Ari kwani asiri ndandi nayo kwayo. Wasi mama nayo kwayo. Okay. Bambaya wali basunga. Wapi? Bambaya awarapo. Zitandiani bamba. Enjoy wakushaina. 1982 mamuri. 82. 82. Nanti ngatango pagasi. Mautati ngori mutana ntanda. Ndati 82 mamuri. Pagasi. Mamuri pagasi. Okay. Kimi mugwana makaenda nini? Makaenda gozi mimi mati makapiwa mamboenda. Saka kwarani makaenda nini? ndiri kufunga kana ndaigara ndanisika kuzivi changu chamubvunzewe pindura izvo ndutaura musasiyana nemaspectator pindura izvo ndutaura ndati harani makaenda rini because matimi makambo pakapiwa vamaenda ndakaenda 74 makaenda 74 mukadzoka rini handaingoenda ndichidzoka sekumusha ndikutaura pekudzoka kogara kumusha ndakadzoka 2021 kubva 1974 asi ndaandichienda ndichidzoka kumusha ndikudzoka kubasa ndandingori available izveka ndopanondipa ndisare ndine mubvunzo you can't tell me kuti I was available but zvina 10,000 zviri kutorwapo and you are available
tinogarisana mumaraini unonga muchibvunza handisazogarisanwa inini unonga uchibvunza uchida kuziva handisazogarisanwa because nyange ukaita mombe dzako 10 kana 20 handidzi dzenharaunda ba ngedzako. It's your duty to look after mombe dzako. Muri kuuya muri kudzoka kuHarare, muri kuuya koko mbuya mirai, muri kuuya muri kutarisa zvinhu zvamuri kukanya imimi nemari muchikanisa vanhu, mozviona zvinhu zvehazvipo kundonyarara. mhosva yangu yayekuti ndakaregedza kubvunza kusungisa. You are supposed to make a police report. The police report yaifanira kunge yakaitwa but haina. Musati kana ndotaura nemurume mopindura inyi. Right, police report haina kuitwa. Nemhosva yekuti ndaifunza kuti tataurira kuita pakuirana. Imwe dzina zvenyu makanyanya. Ndakanya 1984, 85, 86 ndichikanya nekuzopisa. Saka 84, 85, 86 muchikanya zvidhina. Mubva mamira kusvika 2021. Muchataurirana nemunhu which is how many years? Hazvina kubiwa ipapo kare kare. 40 years. Zvakabiwa rini? Zvidhina zvakakanywa zvikapiswa ikagara oven yakagara ipapo ndichida kuzo. Zvakabiwa rini? Zvakazobiwa kuma 2018, 2019. 2018. 2019. Mazvidhina zvakatooneka muruti here pamakadzoka muchiona kuti zvidhina pasina ndo pakabiwa zvidhina kana muti zvidhina zvakabiwa before that because 2019 zvamuta 2020 ndo pamakadzoka kubva kuHarare. Saka muri ndo pakabiwa here zvinhu. Ndichaziva kuti zvakabiwa rini handine specific date asi ndo mazuva acho. Uya muda kutaura nyaya muda kutaura pamusoro ichangamuzi. Ndofunga pamakatanga kutonga nyaya iyi mpaka paine mwana achitaura kuti baba vari kurwara, baba vakastroka brain ivava. Saka izvi zvemadheti zvamuri kudai dai vanobva vatorasika, havachatozivi zvemadheti zvatiri kutaura. nenyaya Wakastroka brain. Wakastroka brain? Ndiri kutaura nemunhu tichichasowirana. Ndinani tsamba yacho. Munomubvisire munyaya. Aiwa, ndinani tsamba yakwa 2 months doctor. ago wakaita stroke. Ndinani tsamba yacho ikwa doctor. Pandakatadza Ni kuuya. tsamba yacho yekunzi wasaende kumakoti. Inini handinobva ndamboita neissue yekuti hamuna kuuya kuDare. Handina kumboita neissue yekuti hamuna kuuya kuDare. Ndiri kuzwa muri kutaura kuti ndakuzwa awa ndiwa kutaura kuti nozva munotaura zvese hazvisi kumeka sense because mune musoro wenyu hamune zvakaita. Ndiwa rutaura aiwa ndiri kuti inini ka handini ndiri kutaura ba. Watotaura kuti musarambe ndichikubvunza iba because zvamunotaura zvemadheti echi wakavhiringika brain ndozvandiurika zvoti kutaura nabambo tichiwirirana wani. Munoda kuti vasatauri chii chamunoshira kuti vachataura ndikazwa. Okay, I'm recovering. Pamusoro wechangamiri. Nyaya iri panapa. Ndasokutaura kudhara kuti nyararai. Asi hamutoda kunyarara. Mutanga mune something that you want to hide from me. Ndiri kutaura nabambo zvakanaka naka. Tikupana madheti tichikakuretana tichita sei tichitowirirana tichita sei tichawirirana. Imi mosumudza muoko. Muti aiwa uyu musataure naye bo wakastroka brain. Muruti makuti Anyway, taura hinzo mamutaka. aiwa ndatobva ndere confused. Saka ndototaura hinzo ndakukonfusika brain. Aiwa Kana muzirinzwa mucheka. Aiwa, anonga achibatsira. Andomwarisa mabatsira. Chene website 19 details uyu akaroorwa akadzoka kumusha. So it's not your duty mwaita kumubvisa kumusha mababa wake. Atini muoni kana tichataura. No, iwe urikutaura nenyaya yemapersonal affairs ake. Kutaura zenyaya yekuti tikatida kutaura nyaya dzemusha dzemubhuku redu hatimuoni. Tinoenda kuna sabhuku anonga anoona zvebhuku ndiani? Ndiko kwamunoenda? NdiSabhuku ero. Saka unoda kuenda kunyaya dzeSabhuku uchide garai pasi mbuya. Unoda kuenda kuna uyu kuchitaura nyaya dzebhuku dzei? Nekuti munoda murutika uyu anorepresent. Ndati uyu ari apa izvozvi zvisiri kuDare kuno. Ndiale. Asi kana tiri kubhuku ratabvuma. Sabhuku ndiani? Nyaya dziri kukonzerna Sabhuku tobvunza.
ngatibvunze uyu asi uyu nemiri zvizvi nenyaya naAllen the same applies ndipo pakamira ipapo wakamira nehanzvadzi yako nemwana wako wakamirire warituwa ndati wakamirire warituwa panyaya yako iwe kuwitnessa iweka saka uyu chinorambidzwa kuti uya witness yaAllen chi Allen wacho ari aiwa iwe zvakambouya kusina kuya kudare tikazoti uye wanga uri pano here makavati ndiuyeka wanga uri pano saka are you saying kuti tipostpone nyaya iyo timire Allen kuti paanozoya ari free ndozvautaura asindambobvunza izwa shamwari uri kuti here tipostpone nyaya iyi kusvika Allen auya handizive kuti mungada aiwa ndozvoutaura ndo chido chako because you are not comfortable kuti uyu amire akamirira Allen tomira Allen kusvika auya state pana kuna kwatoi kana ndikatofa ini panoya umwe achienda nayo mberi nyaya saka ndandi kutaura kuti Sabhuku anga aripo anongoenda nenyaya mberi iwewe what is your interest naSabhuku Sabhuku nokuti ndakapiwa munda naSabhuku ndati ndakaenda Sabhuku aripo handi yakakupa munda asi ndosaka ndataura kuti uyu anongomira zvatoda kumubvunza mubvunzo yake nechita nebhuku chete tiri kumira chi zvinoendera nechi nebhuku chete asi panyaya yemunda yeland dispute hapo because haana chake bachaari kukontributa land dispute ichi iripo iri mwaita naAllen haana record here Sabhuku chakambofamba semashure makamba izwai babu kumpa bhuku inini inini kumpa record Sabhuku harecord uyu aripo muna here record bambo rutaura zvakureva kuti Sabhuku akapa munhu land handitika apedza achipa umwe munhu land Sabhuku ndiye anodistributa land kuvanhu adistributa land kuvanhu wapiwa land okonzokera otora futi asina kutaura izwaiwana maita izwai Sabhuku watanga utaura tisina kupa authority kuti utaure but wada uchiti tishinyarare isusu ndoda kuedza kubatsira vana maita rega ndikubatsire chinhu wani tatatosvika kumberi kwenyaya kuti nyaya ticonclude but ndima tanga kuda kuidzosa futi kuchi kumashure you want to involve Sabhuku munyaya dzenyu stereki and reason yacho handizivi because Sabhuku chaanoziva panyaya hapana mabvunza marecords uyu arapo tamubvunza akati marecords handina mukabudisa issue yekuti why ari kutaura nenyaya dzeko tabvuma asi Sabhuku ari anofanira kunge achitaura tikakutaura kuti uyu akamirira Allen the case before this court is between imi baba maita naAllen it's not between Sabhuku na Agnes it's between Allen nani neMbama muri kuya nawo wese awo neawo wauyawo naAgnes wese awo neawo wamauya nawo futi vari kuwese awo mawitness chete asi munyaya yemunda havamo varingoda kungowitnesswa chaanoziva munhu ari kutaura chanodii chaanoziva chaasingaziva haasi kudii uyo muri mari apo witness uyo haminoti makwidzwa ndiani kuti muite kuya kunobaba ndimaita wakwidza ipo wamakwidza bhazi wataura kuti mese muri 2 muri kunyepa meaning kuti chokwadi anacho achataura ngemuswe Saturday ndikukwidzei futi bhazi imimi ndikukwidzei futi bhazi auya ataure chokwadi kuno kumuswe Saturday because wataura kuti muri 2 ipapa magroup ese muri 2 muri kunyepa meaning kuti chokwadi uri chii saka musi wa19 uyai wobva wapa umbowa wezvaunodii zvaunoziva nyaya itobva tapedza asi kana imimi if you insist kuti munhu wamuri kuda ndiani ndiAllen topiwa madetails ani Allen woti pazuva rekuti Allen ndinoflya ini musi wakati then toita koti musi wakati ini ndandikutaura pekuti ndandikutaura kuti pamashure apo Sabhuku anga aripo handanisikatauriwe pandanisirifeya Sabhuku ndanisirifeya kuna Sabhuku wakazotorera nzvimbo kuti zvakaitika zvakaita kuti atidzive kuti mundati wedu pakaitika demu rarichiwakwari here
No, mazvinzwa here izvi? zvese pamuzomutaura. Inini harisiri basa rangu ba rekutsvaga information. Makatumaona vakatsvaga information kwavo. Wanhu wangu chete kuenda kuona kuti pari kutaurwa pakamira sei, so that we can decide. So demo racho raripo iri. Hatutaura nezvedemo, demo hatinei naro. Tine nyaya yemugano. Don't talk about the demo. Demo hatina basa. Tiri kuda nyaya yechii. Paiswa fence ndepani. Ndozvamakamirira munhu. Fence mumunda medu. Ndozvandikutsvaga. Ndio issue iripo. Zvedemo izvo hatinei nazvo. Tiri kuda chii? Paiswa fence ngepani. Simbo. Zvese zvatinoda kutsvaga. Kuda kuziva kuti ngepani. Kutuma vanhu vekunoona kuti waone setup iripo kuti anga wari kutaura chokwadi ari kunyepa ndeupi. Chete. Ndozvatiri kuitira chete. Uyu because mutemoka the onus is on you to provide us with chi documents and anoprova kuti zvamutaura zviri chi zviri correct. Handini ndofanira kuenda kutsvaga madocuments. Imi mazimai vemukomana uyu Sabhuku, mai wake uyu murume wake anga ari Sabhuku hanzi ariko, asi machuza kumusiya. Ndisi nonomutora andotora ndiani? Iwitness yani aruda witness ndiani? Aruda witness ndiani? Ndini ndoda witness ndiani? Aiwa anouya netimu yake kwaSabhuku. Ane netimu kwaSabhuku? Ndisabhuku. Ada kuwitnessera which side? kwaSabhuku. Aiwa uyu waziya sei kuti ada kuwitnessera kwaSabhuku? Zvine ndikaenda nomutora ndinomu. Aiyo uyo wamboenda kotorawo watora seya? Independent people. Izwa zvatikutoraka isusu zva maita tiri kuti isuda kutsvaga information iri correct so that we make the correct decision. Handizvo saka tinoda vanhu vanoziva apa, hatuda vanhu vanorota apa kana vanotengwa kana kuti vanouya muDare muda kuya konyepa. No, hatisudai wavo. Ndosati kuti mai vemukomana uyu Sabhuku, mai wake murume wake ndiye anga ari Sabhuku. Simeans mukadzi iye anoziya but hamusukwanisa, hamusuda kumutora pamukadzi iye kuti auye ape umbo munomu. You prefer kutora mwana wacho musikatori mai wacho. Why? Ndosandutika inini ari kuziva kuti information yangu ka mai awa ndiwo wanayo, ndiye achamuunza muno muDare sewitness yake. Handina kuti mwaita enda kutori kuti mai aite witness. Handina kuti mai enda motori kuti mai aite witness. No. Ndati ari kuziva kuti mai awa wari kubatsira zvatiri kuda anozviziva. Ngavamutore mai auya vataure zvavanodii. Zvanoziva. Zvatopera. Ndikaziva kuti anoziva zvakatsva kuti. Aiwa ndosatoka izwai bambo. Izwai get me right. Handina kuti endai motore maiwa taite witness. No. Musiyei. Ndati asi ari kufunga kuti maiyo ane chi? Ane information. And go there. You may not bring her here. As if you go there, consult. Anokwanisa kubatsirai neinformation. Tozvandikuudza kutaura kuti mubatsirike kuti nyaya yenyu iite sei ipere. Ukazwa pane umwe mawitness amaunza, ukaona waunza witness yacho yotaura kuti ini ndauya hangu witnessa asi John uyo unotiziye zviri nani. It means why the wrong person. Imwe witness apa ndiye ataura kuti mai iwe mukomana uyu unoziwa. So instead of bringing the boy, you're supposed to bring the mother. Or even both. I'm not telling you. Ngatisakane Saturday. Tipedze nyaya Saturday. Ngatisakane Saturday. Information is here. Uyu muzvare Samanga ane chidhindo ndeiyo. Haasi kuti kunyora kuti ari kunyora izvaanoziva. Notisaishe. Mastembe ari kunyora.
uyu munhu webambo endai mumutaura azinamba mumutasa unosungwa maizwa endai mumutaura azinamba mumutasa unosungwa haufambi around uchitenderera nemastembi uchitindira kuti mastembi stembi iyo saka Ishe Samanga basa rake nderei mirai Ishe Samanga ari kuziva here tsamba iyi because munhu anoripota kwandiri nhasi handizivi munhu anoripota kwandiri ndi Ishe Samanga ndipe tsamberi iripi akati marekodzi avachazi ndati ndoda tsamba yaIshe Samanga. Ishe Samanga ndiye anoripota kwandiri. Isusu paorganogramu yedu hakuna chinhu icho ba chinonzi muZvare icho. Ndati so witness wake kwandiri haushande. Manje munga muda witness akaita sisa. Ndoda witness inoenderana neline rangu sabhuku Ishe. Handitoda muZvare ba. Zvafanira kuti mama ndikati munhu wongo yapana posika kuti pane muZvare ndori kanda uri pasera. muZvare ndori kanda uri nechidindo. Chei. Uri chii? Wapiwa ndiani authority yekushandisa chidindo? Authority yekushandisa chidindo waiwanepi? Ndosa ndowedza kutaura imi mutoita nharo ndoda kubatsirai. Ndoda kubatsirai kuti organogramu yedu inoti sabhuku Ishe mambo. Hapana pane muZvare baba. WaZvare watinawo wanobvumidzwa zvandiri kutaura izvi. Ndi muZvare muParutsa, Mupotedzi, Chikanga, Wisa, Muredzwa, WaZvare wane tsungo. Kana ari muZvare asingazikana kuno asi achiziva zvakaitika ari kuita witness. That bring here as a witness, not to write a letter to me yekuisa chidindo. Ndati handinyoreri tsamba bai kuisa chidindo. Urunzwe here? Anokwanisa kunyorera tsamba achiisa chidindo ndi Ishe naSabhuku. Noti kuti munhu wozvake bahongoti mumba make autogadzisa chidindo chake kotodhinda zvaapfuka kutodhinda. Chidindo chinosenzei? Is proof of authenticity. Muruve ndizo kutaura. Chidindo chinotaura kuti ichi chidindo ichi chinotaura kuti zvinhu zvanyorwa apa zvatanyora apa ichi ichokwadi. Ende munhu aisa chidindo munhu ari recognized anozikana kuti ane kodzero yekuisa chidindo ichocho. Ndo zvandikutaura manje kuti haafaniri kuita zvari kuti abai. So long. We have got these setups for my families yekuti kuna nawo zvare kune chii but one paunotangira one paunogumira. Yes. Ndanga ndoda kungodzimira panyaya yetsamba iyoyi kuti muZvare bhiya havana kunyora tsamba wakamirira Ishema. Wari kunyora tsamba iyi wati havagoni kufamba. Ineighbor chaiyo yakatokura iri mumaraini medu aifanirwa kunge angouya ari witness but haachakwanisi kufamba. Chidindo chaaisa ndofunga kuti muzive kuti hatisirisu tangononga chipepa tikanyora tsamba tikati yanyorwa nabhiya. Chidindo hachibvumirwi. I don't consider something. To me that letter is illegal. I cannot legalize an illegality. Muzandutaura. Handikwanisi kuti neutazi chidindo chiti mhosva pane mhosva ndoti haisiri mhosva noti pane chidindo. No. Ndiri kuti it's illegal kunyorera vanhu matsamba achidhinda because haana mvumo yekunyora tsamba achidhinda. Chidindo icho hachidiwi ba haana apa. Tsamba zvitori nani kutondipa tsamba isina chidindo. Noti kundisira chidindo is a sign of authority. Pane authority kaari kuzvipa. Katisingadi, katisingaziwi. I will not consider it kusvikira chidindo pasina. Tona na mse tezi.